Tinosangana zvakare pamanheru anhasi tichipfuurira pamberi nokukurudzirana pamusoro peshoko raMwari sevana vaMwari murwendo rwatinarwo rwokuenda kudenga. You need a friend anokukurudzira. You need somebody anokuinspire. Haisi nguva yokudzokera kumashure inoi. Haisi nguva yokuneta, haisi nguva yenungo. Ndichada kutaura nhasi pamusoro wenyaya unoti what it takes to be a winner. Chii chaungaita kuti uve mukundi? Chii chinodikanwa kuti uve mukundi? Panotaurwa nyaya yekuti mukundi, zvinobva zvakuratidza kuti kune zvinhu zvinenge zvichiitika against kana zvinopesana newe, kurwa newe, kukurwadzisa. Ndichaverenga rugwaro kuna vaKorinde wokutanga chapter 15 verses 57 and 58. Paul unoti, but thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Paul ataura pamusoro pokumuka kwavakafa. Unopedzisira nenyaya yokuti kumuka kwavakafa kunouya kwakaitika kumuka kwa Kristu Jesu kuvakafa. Kukunda. The resurrection of Christ itself is victory. Anyone who is a child of God must be a victor, must be an overcomer, must be a winner. Paul unoti ngaabongwe Mwari unoti pakukunda kuburikidza na Jesu. Ngaabongwe Mwari unoti pakukunda kuburikidza na Jesu. Ngaabongwe Mwari unotiita vakundi kuburikidza na Jesu. Kukunda kwedu kuri muna Kristu Jesu. VaKristu vakawanda vari kurarama upenyu hwefrustration. Vari kurarama upenyu hwokusabudirira, upenyu hwokukundikana, upenyu hwokukwira makomo enzara, upenyu hwokuti kunyanya kuchikoro vanodofora, marelationships avo hafambi, mabusinesses avo hafambi, chinamato chaicho prayer life haifambi, miedzo inovakunda, maplans avo hapfuuriri pamberi. But that is not the will of God. God wants you to be a winner. God wants you to be a success story. God takes pleasure in your life, in your plans and your dreams. And Mwari ada kuona ma dreams ako achibudirira. Uda kuona ma plans ako achiendeka. Mwari uda kuona uri mukundi. Nekuti kana uri mukundi, it's a testimony to the glory of his name. Kana uri mukundi, zita rake rinosimudzirwa. Point yangu yokutanga nhasi ndeinoti, the winner knows the power of words. Mukundi unoziva simba ramashoko. Tikaverenga Proverbs chapter 18. Proverbs chapter 18 verse 21. Inoti iyo, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Kana uri munhu anoda kuva mukundi, nzwisisa masimba emashoko. Mashoko aunotaura nemashoko anotaurwa kwauri. Pane mashoko aunotaura iwe about yourself pamusoro pako, pane mashoko anotaurwa navanhu pamusoro pako. Munyori panapa Solomon we Proverbs zvirevo unoti, mumuromo womunhu, mururimi rwemunhu mune simba rekuuraya nesimba rekuraramisa. Power of life and death is in the tongue. Saka iwewe kana uchida kuve mukundi in your day-to-day life, do not release words of defeat upon yourself. Do not speak words of discouragement against yourself. Mashoko ako upenyu kana kuti rufu. Mashoko ako nga express hope muna Mwari, tariro yako muna Mwari, confidence yako muna Mwari.
ukatarisa David na Goliath vakatarisana vasati varovana nekurovana kwavakaita chakatanga ihondo yamashoko. Goliath unotaura mashoko okusora David. Goliath unotaura mashoko okuninipisa David. David unoresponda zvakare namashoko. Unoti iwe unouya kwandiri nomunondo, iwe unouya kwandiri nepfumo, nhasi Jehovha uchandipa mumaoko angu, ndichakuuraya, ndichagura musoro wako, ndopa nyama yako kushiri dzedenga. Chatanga panapa mashoko. Mashoko aya ari kuencourage David. Mashoko aya ari kuvaka rutendo rwaDavid, ari kuvaka confidence yaDavid. Usa waste time yako uchicomplaina pamusoro pezvakapfuura zvawakakundikana nezvawakatarisana nazvo. Usataura mashoko anoita kuti Satani ave mukundi muupenyu hwako. Usataura mashoko anoita kuti Goliath ave mukuru pamberi pako. Vana vaIsraeri chakavatadzisa kupinda munyika yeKenani, mashoko avakataura. Spies aya vashori vakanga vatuma, vasori vakanga vatuma, vakadzoka namashoko. Mashoko avo anoti nyika taiona ine zvibereko, nyika yacho yakafuma, ine uchi nomukaka, inyika chaizvo, asi hatigone kupindamo nokuti isu taona vana vaAnaki, taona maziofori, patavaona isu tafanana pamberi pavo nemhashu. Bible noti vataura mashoko aya, the whole camp ya Israel, the whole tribe, yakatanga kuchema ikakomplaina Moses, wati uinzirei kuno, regai tiparara, dai wakatirega tafira murenje, and so forth and so forth. Asi Joshua na Caleb vanoti regai kuodza vanhu moyo. Kana Jehovha achitifarira unotipa nyika iyi, Mwari haana kutiunza panapa kuti zoparara. Patinovaona ava vanhu, taona makeke, taona zvingwa, to eat them. We can overcome them. We can take this land. Chii chiri kuitika? Mashoko. If you want to be a winner, know the power of words. If you want to be a winner, speak positive words. Speak words of hope, words of confidence, words of victory. Tell yourself, I'm a child of God. Ndiri mwana wa Mwari, ndiri mukundi, Jehovha urutivi rwangu, Mwari unondirwira, Mwari unondichengeta. Chekupedzisira, usateerera mashoko akaipa. Usateerera mashoko anopinda munzeve dzako idzi, anobva kuenemy yako. Usatendera vanotaura mashoko kukushora kuti mashoko iwayo apinde mauri. Don't entertain what your enemy says. When they say you are useless, iwe say not me, I'm not useless. When they say uchafa uchishupika, iwe not kwete ine handifi ndishupika. Anoti uchafa usina kubudira, usina chawaita, iti handisiri inini, I'll be prosperous in life. Vanoti you are a failure, don't entertain them. Vanoti you are a loser, don't entertain them. Vanoti your life will achieve nothing, will mount up to nothing, don't entertain them. Vanoti haurori, uchafa usingarori, usina kurora, don't entertain them. Vanoti rudzi rwako rudzi rwamarombe, anamusiyamwa marombe, anashumba vakazodai, usateerera mashoko iwayo. Vanoti nyika yeZimbabwe ichaparara, nyika yeZimbabwe ichaparara, vanhu veAfrica vachapera neCovid kana chii. Usa-entertaina mashoko iwayo. Remember Romans chapter 3 verse says, every man is a liar and only God is true. Be liberated from the prison of men's words. Be liberated from people's opinions. Be liberated from people's comments. Whatever somebody says about you, chisingavaki rutendo rwako, chisingavaki mweya wako, don't entertain. If you are going to be a winner, if you are going to be victorious, if you are going to be successful in life, know the power of words. Speak good words to yourself. Positive words to your children, to your business, to your farm, to your cattle, to whatever you do, your project, your marriage, your nation, your church, your people, your language, your tribe. Speak well about yourself. There's power of life and death in words. Mwari akuite zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen.